Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Inzwa Jesu odaiza ndiani osewenza minda yese yatoiva ndiani achakowa mtenzi anodaizira achazokupatuso ndiani achapindura ndiripano nditume kana usingabiri nyanza kana kushumaira bahedeni akakutendereza kana usiringirosi kana usi Paulo taura rudo rwa Jesu utia katifira kana usiri murindi arushingo rwezioni uchinongeta kudenga kunova paupenyu nemina matone zipo woita kuda kwake ungafanane na Aaron kubatira mporofiti apomweya ilikufa mtenzia achidaita usazotine unyope andikwa nisibasa itabasarano kupa faira basarake kasika kumbupindura diripano nditume opomweya
Usazotiza, usazotiwe neunyope, andikwa nisibasa, itabasa nokupa farira basarake, kasika kumupindura diripano nditume, itabasa nokupa farira basarake, kasika kumupindura diripano nditume, kasika kumupindura diripano nditume, kasika kumupindura diripano nditume. Toda kutenda Mwari watitendera kuti tisangane nyama nemweya zviri pamwe chete, tichimupa mbiri nerukudzo nekuti zvakafanira iye. Totenda Mwari kuti ari kuramba achitichengetedza apo chirwere chiri kushupa zvakadai. Kune vamwe vakarasikirwa nehama neshamwari, dei Jehovha angakunyaradzei. Asi zvikurusa tinoramba tichichema kuti dei umwe neumwe angaite zvaanofanirwa kuita, uye Mwari agotiitira zvinofanirwa kuitirwa munhu naMwari. Ngative nenguva yekunamata. Baba wedu namuponesi musiko wedenga nepasi, toda kukutendai. Rumbidzwai nekusingaperi nekuti mbiri nerukudzo zvakafanira. Patava kuverenga mukati meshoko renyu, tibetserei tiverenge mune zvakanaka. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Ndoda kutanga ndaverenga mukati mebhuku raZvirevo chapter 9 pavhesi ya17 na18. Vhesi ya17 inoti, mvura yabiwa inozipa, chingwa chinodyiwa pakavanda chinonaka. Mvura yabiwa inozipa, chingwa chinodyiwa pakavanda chinonaka. Iwe terera unyatsonzwisisa, haizi nature yemvura kunaka, asi hanzi kana iri yekuba ine taste iri exaggerated. Saka Bhaibheri rati mvura yabiwa inozipa, zvikanzi uye chingwa chekudya pakavanda chinonaka. Vhesi ya18 yoti, asi vanomwa mvura iyi, ndo varitaurwa panapa navhesi ya18, nevanodya chingwa ichi havazivi kuti vanopindamo vanofa, uye kuti vakakokerwa naye vari mukati meshiori. Vapfana, nyaya toda kutaura panapa nhasi iri kutaurwa panapa naSolomoni. Ari kutaura nenyaya yemwanakomana aidanana nemudzimai asiri wake. Kana tinogona kuitora semwanasikana ari kudanana nemudzimai asiri wake. Ndiye ari kunzi kana vanhu vazouya vaona waurawa, kana kuti wapondwa, kana kuti wabviswa mazino, hanzi vachaona kuti chawaponderwa imvura. Asi maitiro emvura by nature hatingati inonaka. Zvikanzi asi kana iri iyi mvura yekuba iyi ine taste iri exaggerated, inonaka, zvekuti munhu anogona kutofamba usiku agopinda nepahwindo agoita nezvino nezvino achiita kuti izvo abe mvura. Zvikanzi asi uzive chinhu ichi, vanhu vazhinji vakaita chinhu ichi vakafa, number 1. Uye mukaenda kumakuva, vazhinji vakaburukirapo vakabva nepapapa. Regai ndimbokutaurirai yandingati a parable. Iyi handi nyaya iri muBhaibheri, but I am giving you a parable today. Tora kuti kwakanga kune vasikana vaviri. Umwe akanga ari big sister, umwe akanga ari young sister. Ndokubva vakura vese mai vavo vachivatambudzikira. Ndokubva vaita maricho vari vese. Gudza vaita rekudhonzerana, ende raive rimwe. Kana itori nguva yechando, mai vacho kana vatohwa tsitsi vaitotora jazi ravo vovapa, ende mukoma nemunin'ina vakakura vakachengetwa namai vavo vakadaro.
Zvachidaro mai vafa, ndokumva musisi vakuru varovorwa. Varovorwa ndokumva sisi vakuru vatorowo mainini kuti vagare navo. Saka sisi vakuru vari pakati pekugara namainini, ndokumva mainini vanyatsoona kuti zvechokwadi sisiko zvinezvi vagarika, zvavanoda vaakuzvipiwa. Votodzidziswawo kudhiraivha, votovewo nefiriji inozara nenyama, votosarudzawo kuti unobika izvo kana kuti unobika izvo. Saka vaigara vari vose vari pambapa. Asi zvinoitika ndezvinoti mainini nechemumwoyo ndokumva varonga, ndokumva vafunga kuti zvaingandiitira nani dei ndawana ini zvazviri kuitirwa sisi. Magariro aya, manakirwo ayo neniwo ndinoada. Vodii mainini? Ndokumva varonga rimwe zuva nematruck driver. Varonga nematruck driver, mainini ndokuenda nasisi vachiti pane zvandoda kunokuratidzai. Vasvika ikoko, sisi ndokumva varepwa. Varepwa ndokumva vaiswa musaga vakakandwa mudziva. Mainini ndokudzokera kumba, ndokumva vakugara nababa mukuru, ndomva vaita start all over again. Mushure meungamariro aitwa, it's obvious pane chigadza mapfiwa. Dei kuri kunzi nyaya iyi yaitika, uchinzi iwewe itonge, waingadii namainini? Ndo zviri kutaurwa panapa nevhesi vanangu, kuti imimi makafanana namainini ava. Nekuti seri uko kuna umwe mudzimai wakatambirira upenyu. Seri uko kuna umwe mudzimai akatambura nevana. Seri uko kuna umwe mudzimai akatoti akazvimisira kuti ndoda kuti mhuri yangu imire. Seri uko kuna umwe mudzimai asingarare achitsanyira mhuri yake. Seri uko kuna umwe mudzimai anorara akatarisa wachi kuti murume anosvika nguvai. Asi panapa zvoonekwa kuti iwe mwanasikana ndiwe uri kudanana nemurume wemuridzi. Uchidanana naye umwe harare ari mudiscomfort. Iwe semunhukadzi ndiwe waifanira kubatsira umwe munhukadzi nekuti unoziva kurwadza kwazvo, asi hazvidaro. Saka kana kuri kuti iwewe wati munhu uyu ane mhosva, newewo une mhosva. Kana uri iwewo wati izvo munhu uyu Mwari ngaasamukomborere, newewo Mwari haangasakukomborere. Vanangu, ndoda kukuudzai chinhu ichi. Iye zvinezvi it has become an in thing. Zvekuti izvo munhu wese ane justification yekugrebha zvinhu zvisiri zvake. Munhu wese ane justification yekudanana neasiri wake. Munhu wese ane justification yekugara mumota dzine varume vadzo. Munhu wese ane justification yekutodaira foni yemurume achiudza mukadzi wacho kuti vachauya. Ishu iri panapa, vamwe vanototi inini kana ndikadanana nemurume wemuridzi ndichingoda kuti andibhadharire school fees, yataita pakati pedu is just a business transaction, ende zvinokonesei. Asi ndo zviri kunzi panapa naJehovha. Zvinhu zvamuri kuita izvi dei manyatsozvitarisa. Vazhinji vakaita zvinhu izvi vakafa. Vazhinji vakaita zvinhu izvi vakashaya zvikomborero. Vazhinji vakaita zvinhu izvi havana kuzogarika. Vazhinji vakaita zvinhu izvi vaifunga kuti vachaita mazita makuru, havana kuzoita mazita makuru. Vazhinji vakaita zvinhu izvi vaiti kana zvaa zvedu zvichave zvedu zvese maiguru vanenge vaenda. Asi mwoyo nemapindiro amuri kuita munyaya iyi, Jehovha ari kuti hamusi kunyatsoona here kuti vazhinji vakaita zvamakaita vakafa. Zvinondirangaridza rimwe zuva mbiya machando vatibikira sadza. Vakatibikira sadza nenyama yehuku. Vatibikira sadza nenyama yehuku. Ndokumva kudhara taiti izvo tadaidzirwa mukicheni kuti muzodya sadza. Sadza ravaiswa zvakaita apo, modaidzana nevakoma nevaning'ina, monzi chidyai sadza. Saka kazhinji kacho dhishi ranga risingaiswe mukicheni, rakanga riri panze pekicheni. Maibuda mosiya sadza, monogeza panze, modzoka muchidya sadza. Saka musi uyu tapedza kubikirwa zvakangoitika zvakafanana. Ndokubva tabuda panze kwakunogeza maoko. Tichidzoka kunogeza maoko tikaona kiti iri busy kudya mundiro yeusavi hwedu. Patakaona kiti ichidya mundiro yeusavi hwedu, takatoziva kuti finish. Pamusana pekuti kudiko kwakanga kusina nyama imwe yaizoreplace nyama yananzwa nekiti. Uye mutemo wambuya machando vaiti mate ekiti ari poisonous. Whether ari poisonous kana kuti chii ina handiazive, asi chadyiwa nekiti chachisingazodyiwi nemunhu. Saka zvakatoitika ndezvekuti nyama yakatogwa ikanoraswa. Yapedza kuraswa ndokumva tapiwa mukaka. Asi chakazoitika ndechekuti mangwana kiti yamukoma yakaonekwa yawirwa nedhirama. Imi munyatsozviziva kuti dhirama hariwi roga kana kiti ichipfuura. Asi zvinowanzoitika ndezvekuti kana kiti yadya usavi hwemuridzi inogona kuwirwa nedhirama. Vanangu, ndoda kukuudzai,
ndezvekuti unogona kunakidzwa nhasi uchinanzva nyama yemuridzi, unogona kunakidzwa nhasi uchinanza zvakanaka zvemuridzi, unogona kunakidzwa nhasi uchipuruzira zvisiri zvako, unogona kunakidzwa nhasi uchidya pasiri pako. Asi panapa pari kunzi izvo, chandiri kukuudza ndechekuti mangwana uchachema, nekuti zviro kwazvo kiti ichawirwa nedhiramu. Vane mararamiro ava tinoziva zvinoitika kwavari, vane mafambiro ava Jehovha anoziva zvinoitika kwaari. Musaite hutsinye vana vangu kusvika pakurara muchichemedza vamwe, musaite hutsinye vana vangu kusvika vamwe vanhu vachirara vachikunamatirai, musaite hutsinye vana vangu kusvika vamwe vanhu vachizadza misodzi mumikombe nekuda kwenyu, musaite hutsinye vana vangu kusvika vamwe vachiita BP nekuda kwenyu, musaite hutsinye vana vangu kushaya hanya nemukadzi wemunhu remurume wemunhu ane zera namai vako. Zvandoda kungokukumbirai vana vangu ndezvekuti dei Mwari angokunyevenutsai mwoyo. Kana vapedza kukunyevenutsai mwoyo, urambe kupinda mukupunza zvinhu zvisiri zvako, uye kuti Mwari akukomborere mwanangu. Zvakakunakira kuti urespekte vanhu vane zvinhu zvavo, usave nechindini chekuti dei zvakanaka zvaitira kwandiri. Dei mumwoyo mako ungati kana kune imba ingaputsika, kana kune mukadzi anochema, achachemedzwa na anyone else but not by me. Usaseke vamwe vachichema. Dei Mwari angakuitirei zvakanaka. Vana vangu muchirangarira chinhu ichi, rangarirai tsumo iya, usadiridzire rugare rwako nemisodzi yevamwe. Ndokutaurira mwanangu, usaome mwoyo kusvikira paextendi yekuti iwe wakagara apa, murume wemuridzi akagara apa, mukati meflati raari kukurendera, foni yemurume wemuridzi iri apa, mukadzi wemuridzi ari kutofona kubvunza kuti baba varipi, iwewe wakagara ndiwo uri kutoseka kuti ninga ari kufona uchireva murume wemuridzi. Mwanangu, ndokukumbirira pakati pevanhu naMwari, dei waita mwoyo wakanaka. Regai nditange ndapindura mubvunzo iyi patiri kuenderera mberi nechirongwa. Panapa pane mwanasikana ari kubvunza, iye ane 20 years, ane munhu waari kudanana naye ane 35 years, difference 15 years. Mubvunzo wake ndewekuti iye ari satisfied nerelationship yake, asi kune vamwewo vari kumupa advice yakasiyana. Ari kundibvunza kuti zviri right here kana kuti zvakaipa. Chandoda kutaura newe mwanangu ndechekuti relationship yauri mairi is one sided. Munhu wauri kudanana naye akafanana nababa vako, saka pakuronga zvinhu zvenyu mune father to daughter relationship. Ende munhu uyu waune father to daughter relationship ari kutora advantage of your immaturity. Uri kumuona semunhu anogona asi kunyangwe ane zvaasingagoni. Mwana wangu mudiki anonzi Tami akandiona inini anoziva kuti dhedhe vanoita zvese. Nyangwe akada pizza anoziva kuti dhedhe havafi vakashaya mari. Nyangwe akada kuita takurwa anoziva kuti dhedhe vane energy kuita izvozvo. Kana akatarisa neni anoona Superman, but inini nechemumwoyo ndozviziva I am not Superman, asi kumwana wangu ndiri Superman. Mwanasikana wangu ndoda kukuudza murelationship nemakore akasiyana zvakadai uchatunidza vanhu uchivaita maSuperman, kwete nekuti maSuperman asi uri kuvaona nemumagirazi ehwanana nekuti hausati wasvika kure. Zvakanyanyisa kunaka ndezvekuti siya vakuru vainde, iwewe uite vezera ravo. Ndobva ndauya kuna baba munini ve35 avo. Chandoda kungokuudzai baba munini, regererai mwana, muri munhu mukuru imimi, saka baba munini musadaro. Imi munozviziva kuti relationship haina kunakira mwana, kwete iye zvinezvi chete asi kunyangwira mangwana. Baba munini imi munozviziva ushirikadzi hwemwana uyu huchave hwenguva yakareba imi mapfuura. Imi baba munini munozviziva uyu anenge achiri mwana mudiki uyu pamunenge machembera imimi. Imi baba munini futi munozviziva vanhu vakachembera vanonetsa, asi mwana wangu haasi kuzviona iye zvinezvi because ari immature. Inini I discourage marelationships akadai. Ngatiitei marelationship evanhu vezera redu, tisabatire vana. Saka baba munini mune mhosva pamusana pekuti ndimi munhu mukuru, saka taakutotemba imi murelationship iyi dei masiyana nemwana. Ndofunga yafai. Panapa pane umwe ari kuti izvo anga ane musikana waidanana naye, vairara vese vachiita zvinoitwa nevanhu vakaroora kunyange vasina kuroorana. Zvino mukomana wachitendeuka manje, haachadi kuramba achirara, asi student yake madam avo vari kuti izvo safa continue. Akuchibvunza ndoita sei?
munun'una imbwa hadzionerane nguva imwe chete. So by the end of the day, pascenario yawapinda pairi iyi, chaunogona kuita iwewe hachizi chekupfugama uchinamata, chaunogona kuita iwewe kuzunza maoko ako uchienda pamusana pekuti iyi relationship iyi kana uchinge waimaintaina, mainini ava ukasavapa zvavari kuda, mainini ava vachazvipiwa kumwe kunhu, asi iwewe ndiwo uchazorora. Oro zvaunogona kutongoita, unogona kuvanzwira tsitsi oti ndoda kudzokera muchivi. Kana uchinge wadzokera futi muchivi, ishu ichaitika ndeyekuti zvauri kuita hazvikomborerwa, because iwewe uri kurarama in willful disobedience. Saka chakakunakira ndechekuti izvo, kana watendeuka iwewe usatarisire kuti nyika yese itendeuke. Kana watendeuka iwewe usati boyfriend yako inofanirwa kutendeuka nekuti watendeuka. Kana watendeuka iwewe girlfriend yako haitendeuki. Nyangwe pambavha pamuchinjiko, imwe kuruboshwe imwe kuridyi, maonero adzakaita Jesu akasiyana. Ndo ishu iri panapa. Mbavha yekuruboshwe yaona zvakasiyana nembavha yekurudyi. Muma relationship akadai chakanyanyisa kunaka kuonekana aziva kwake. Rega munhu asaritaye nekuda kwekuti iwewe waritaye. Usatendeutse vanhu nekuti iwe watendeuka. Usamanikidze vanhu zvavasingagone nekuti iwe wakuzvigona. Apa ndinofunga yafai. Kune muno ari panapa uyu akaroora musikana, saka chasara kuti vachate vaende kumba kwavo. Dambudziko razoitika nderekuti aona message mufoni yemusikana yabva kune boyfriend yainzi ex boyfriend, asi iri kuratidza kuti vanenge vachiri kuonana uye vanenge vari kutorara vese. Saka anoita sei? Ende rimwe dambudziko raanaro panapa nderekuti nyaya iyi yakagarirwa pasi nanatete nanambuya, vakati kwawakabva ndo kwatokure muzukuru, pawakuenda padhuze regerera mupinde mukati mesvitsa tsvene, kukanganisa kuri muvanhu. ndofunga mainzwa nyaya iri pano. Ende nyaya haizi one, inyaya dzakawandisa dzinoitika zvakadai. Regai tingodhila neiri panapa. Inini munun'una ndoda kuti ndikuudze, handizivi kuti izvo vanhu vakuru nyaya iyi vanoiona sei, uye handizivi kuti vanhu vari kukupa advice vatarisa from which angle. Asi ndoda kuti ndikuudzei kuti zvinhu izvi hazvishandi izvi. Issues of trust ndodzokorora. Issues of trust ma-issues anonetsa kana muchinge mazoroorana, especially when you get into marriage where there is no trust. Ende pari zvino munogona kuita semagamba, pari zvino munogona kuita semakangano, asi moyo haukanganwi. Saka izvi zviromu izvi yatove mvura yadzima moto, zvekuti pamaa kupinda chamangosara nacho hauzisiri moto wekudziya, asi chaachiutsi chekuchemedza vanhu. Asi munhu pazvinhu zvese izvi chichanyanyisa kuitika ndechekuti iwe unofunga kuti ndogona kuzvimaneja nekuti uri muKristu, asi hauzvimaneje zvinhu izvi. You have lost a friend. You no longer trust this person. You will never sit down and laugh. 9 times out of 10 what I'm telling you is what is going to happen. This thing will always be in your mind, to the extent yekuti nyangwe mainini vane dhiri iri riri mavari vachatadza kufara unless kana vazoramba vachiita ma-extracurricular avo ari kuitika. Saka she will be happy and you will be the unhappy person pamba ipapo. Saka zvinhu izvi hazvifi sekutamba. Inini chaindainge akukumbirirai kuti muite ndechekuti dei magara pasi maonesana, mabura poto isati yaita mbodza, nekuti mbodza iyi ndimuchaigarira pasi kuti muidye. Handisi kuti kuma relationship ese aruko ndo zvari, asi apa inini ndo maonero angu. Handisati ndaona one yakazove very functional yapinda mukati mescenario yakadai. Saka ndinokukumbirisai nemweya washo, dei masiya asati aona atore. Ndo number 1. Chechipiriwo mainini ndoda kukuudzai panyaya yakadai. Nyaya iyi yatoipai. Dei ndiri ini, imimi magara mutori na advantage mune option A ne option B. Saka since option B ichi isi iri kuti handiende, mama dii kuchisiyana ne option A, mobva maenda ku option B.
hongu vadhara vachapopota, hongu vanani vachanetsana nemi pamusana pekuti zvamaita hazvisiri izvo. Asi kana muchinyatsoda baba munini ava, dei maziva mavaregerera maenda kuoption B. Pashaya anozoti izvo ndozvisungirira. Hapana chekuzvisungirira panapa. Nyaya iri kudiwa panapa ndeyekuve practical and kuve honest. Unfortunately, hakuna munhu ari muscenario yakadai ari out there achakuudzai kuti bhora iri haritambiki. Asi inini ndiri pano apa kuti ndikuudzei chokwadi, iri bhora iri rinogona kukunetsai, dei masiyana naro. Ndoziva kunana tete, vana teteka haikuonai kuti izvo it must be marriage at all cost. Ko zvinombofamba seiko kuti munhu waroorwa, kuti wapfimbwa, waingenja, waroorwa, ari kufanirwa kuchata, asi ari kudanana nevamwe vanhu. Imimi mogara pasi moti nyaya yakadai ngatingotsinzinyai meso kwairi. Nyaya yakadai haingatsinzinyirwi meso kwairi. Pamusana pekuti every person anenge apinda umu anoda internal discipline, anoda kuzvibata, anoda kuzvidzora. Ngatiregei kuda kuumba ukama nekuita magentleman, nekuda kuzobikirwa sadza mupoto huru, nekupakurirwa mapisi makuru enyama, taenda kumuroora tichinzi ndo vakaita kuti imba imire, imimi makanya umwe munhu mamutongera rufu nekusingaperi. Izvi iri panapa, let's be fair, let's be honest, this behavior is not acceptable. Saka let us not diridzira my behaviors akadai. I know kuti izvo scenario itoriko, and I know kuti kuno umwe munhu anogona kuthreatena kuti no, ini ndotozvisungirira kana zvadai. Issue iri panapa ndeyekuti hatigone kuholda someone at ransom because kune munhu arida kuzvisungirira. It does not work like that. Issue iri panapa ndeyekuti let us be honest, let us be truthful. Munhu anoda kuroorwa ngaabehave semunhu anoda kuroorwa. Munhu anoda kupinda mumusha ngaapinde mumusha ane chimiro. Munhu anoda kupinda mumuchato ngaapinde mumuchato ane hunhu. Kana hunhu wakamborasikirwa nazvo, you should know when to stop it. But if you cannot stop, we cannot allow this to happen and keep quiet and say as long as irimba, as long as vangopinda, as long as vachingogara vese. It does not work like that. This is irresponsible behavior and it must not be rewarded. Rumwe zuva ndakapfuura nepabhodha apa, ndikamba ndasangana nabhururu wangu pabhodha. Nyaya yaindisati ndaikanganwa muupenyu hwangu until now. Takasangana pabhodha paPlum Tree tichiuya kuno kuZimbabwe. Saka takamira tichimirira kuclear mota. Mumota ndomba matanga kurira imwe mumhanzi. Ende mumhanzi iwoyo warira, ndokumva maibhururu akangoti zi tichitaura, ndokumva atarisa kumadziro. Ende murume mukuru akatanga kuchema. And why was he crying? Akanga arasikirwa nemudzimai wake. Arasikirwa sei? To an old time boyfriend yaakanga achiziva. Aiziva chetere, akaudzwa nevanhu kuti zvinopera, takaita counseling zvakapera. And I'm telling you, murume mukuru aichema pabhodha pakazara vanhu. Nei, nekurwadziwa. Why? Pamusana pekuti pane vanhu vakatraya kuda kuumba mombe dzemavhu, vakati imombe dzichakuma. Hadzikume dzichidaro. There are so many wounded guys out there. Why? Because vakapinda mumarriage nematerial isiriyo. And this is one of them. Avo bamunini vari panapa vanodanana netu vasikana. Umwe ane mwana, umwe haana. Saka hanzi ndaane confusion yekuti ndoita sei ende ndiane wandingarambe. Bamunini ka nyango vasikana tu vamuri kudanana navo vatoriwo neconfusion iyoyo yekuti izvo ndiana angarambe pakati penyu futi nevamwe. Saka game yenyu yamuri kutamba haisi confusion iri pamuri chete, itoriwo confusion irimo mese. Vakatomirira kuti imimi sababa murongi pamusana pekuti aita twake ndihombarume. Saka idzi nyaya idzi hatipindure zvedu isi, tinongosiyana nadzo dzakadaro. Imimi mchipishana nepfungwa dzenyu kuti nditi ndingakupai advice, ndingakunyeperei bamunini. Chandingangokukurudzirai ndechekuti izvo, since apa pane umwe agara ane mwana wake hake kudhara wamakadanana naye muchiziva kuti ane mwana, mapamba musarege kutenga nekuti mwana haana chaanoziva. Ingori nyaya iri pakati penyu namai vake. Saka ingoitai zvinodiwa kuka-association kenyu kamakaronga ikakaka. Pane umwe abvunza mubvunzo zvikanzi, if someone is married wrong, rave jeri here rekuti munhu haufanirwe kubuda, unotofiramo kunyange uchiona kuti this thing is not working?
Advice yandingangokupai apa bamnini ndeye kudai. Kana homwe yako isina kusimba, ndodzokorora. Kana homwe yako isina kusimba, ukanzwa kuti kuri kutengeswa mastendi, usanotenga stendi iri mubani pamusana pekuti ichada special foundation. Haikona kutenga uchiti aiwa ndichangonovaka, chero zvandavaka izvozvo hazvina basa nazvo, as long as ndawana stand ndinonoita madiro. Stand iyi ichada special foundation. Ndo zvakangofanana nepanapa. Ndepekuti mamwe marelationship amunopinda, munoapinda zvakafanana nekutenga stand mubani. Yamuri kuziva kuti ichada special foundation. Mochizonzi chidhigai special foundation, mochiti aiwa ina handidi special foundation, ndoda kungovaka mavakiro angu. Ndo dambudziko rinonetsa. Saka isusu manje hatizogoni kufamba tichi-exempta vanhu vane mastendi avanoda special foundation, tichiti imimi munogona kungovaka pasina special foundation. It cannot work like that. Why ndichidaro? Pamusana pekuti Bible rinoti ndinovenga kurambana. Saka imimi muri kuita zvinhu zvenyu muchida muchiziva, sinzi ndichitaura nemi. Asi dei kuri kuti ndiri kutaura nemunhu mukuru asina kumbosangana necounseling, asina kusangana nenyaya iyi, advice yacho ingade iri different. Asi kunemi youth yanhasi, ndiri kuti uzive kuti ukatenga stand yako muwetland, special foundation is necessary, ende homwe ichasara isina chainacho. Zvandingangokuudzai. Umwe mubvunzo uri panapa unoti izvo, will the divorced woman remarry? Pane munhu akandibvunza mubvunzo uyu anoti, imimi makati rega chirikadzi iroorwe, ko vanhu vakarombororwa vakarambwa vanokwanisa kuroora nekuroorwazve here? Right. Iyi nyaya iyi regai tiipindure neBhaibheri. Ndiregai ndiende mukati mebhuku raMateo chapter 19 pavhesi ya9. Matthew chapter 19 pavhesi ya9. Ndoda kuti kana mazogarawo kwamakagara muchiverenga, muverenge makadzamisa pfungwa, mugondiudza kuti zvinorevei. Matthew chapter 19 pavhesi ya9 rangu rinoti, ndinoti kwamuri, vanhu vakanga vabvunza Jesu kuti munhu anotenderwa kurasa mukadzi wake nemhosva ipi neipi here? Jesu akati, ndinoti kwamuri, ani naani anorasha mukadzi wake asi nemhaka youpombwe akawana mumwe, unoita upombwe, neunoona wakarashwa unoita upombwe. Jesu panapa ari kuti pakaita vanhu 2 vakaroorana, zvikanzi murume akaramba mukadzi asina mhosva yeupombwe, akaroora mumwe mukadzi ari kuita upombwe. Zvimwe chetezvo zviri kutaurwa kumurume neBhaibheri riri kuzvitaura kumukadzi. Kune vamwe vanoti kana nyaya ikanzi murume akarasha mukadzi wake zvinoreva kuti haisi kutaura mukadzi. Asi munorangarira nyangwe kuna Genesis, Mwari anoudza Adhamu kuti usadye muchero uri pakati pemunda. But Eve paakadya, she was not exempted. The instruction that was given to men is the same instruction that is given to women. So by the end of the day, you will find out kuti Jesu paitaura kuna Matthew chapter 19 abvunzwa mubvunzo uyu, akanga achiadresa both men and women. Kana muchida kunyatsotarisa kuti aiadresa both men and women, tarisai muone mukaenda kuna Mark chapter 10. Mark chapter 10 pavhesi ya11 rangu rinoiri rinoti, akati kwavari, ani naani anorasha mukadzi wake akaona mumwe anoita upombwe kwaari. Uye kana iye mukadzi akarasha murume wake akawanikwa nomumwe, unofeva. Jesu zvaakanga achingotaura panapa ndechekuti izvo, mukadzi akabva pamusha neimwe nyaya isiri nyaya yeupombwe, haafanirwi kuroorwazve. Ende murume akarambana nemukadzi neimwe nyaya isiri nyaya yeupombwe, haafanirwi kuroorwazve. Asi aclarifya kuna chapter 19 yaMateo kuti izvo, asi kana pane nyaya yekuti izvo umwe munhu abetray trust, uyu anotenderwa kuroora kana kuroorwa. Saka what is applying to men is also applying to women. I therefore say, kana mukadzi akarambwa nemurume,
kana kuti mukadzi akasiyana nemurume nenyaya dzeupombwe, bhaibheri riri kumutendera kuwanikwa. Asi asiya nedzimwe nyaya, bhaibheri harina kubata idzodzo. Saka idzodzo musiyane nadzo. Kozouya pane imwe dilema inoitika, ndeyekuti murume nekuti anopinda chechi, kana kuti mufundisi, kana kuti ndichechi elder, kana kuti mubvuwi, oona kuti mukadzi handichada, zvaanoita anosepareta nemukadzi, oteya mukadzi wake kuti awane mumwe murume, oti sinzi mukadzi wangu atoroorwa, neniwo ndaakufanirwa kuroorwa. But handicho nyaya iri kutaurwa panapa naJesu. Haizi nyaya yekuti izvo ani nani anenge ateya mukadzi wake akaita upombwe aakuramba. Iwewe reason yamakarambirana haizi yeupombwe. Saka imimi zvamusina kurambirana yeupombwe, muri vaviri munofanirwa kugara muri single. Asi kana muchinge mafunga kuti maakuda mukadzi, munofanirwa kudzokerana. Asi kana umwe akazoita upombwe, muri ipapo hazvirevo kuti iwe waafree kunoroora, uri iwe wakacreata condition yekuti upombwe huitike. Kana pakadai izvi wateya munhu, handizvo maitiro azvo. Asi varambana nekuda kwemaproblems aya vanogona kuita move on. Saka mukadzi kana ane murume anonetsa nevakadzi, akada kumuramba zviri kwaari. Uye kana amuramba, bhaibheri riri kumutendera kuenda kunoroora umwe. Saka kugarapo kuda kwake, kusagarapo kuda kwake. Uyu ane kodzero yekuroorwa, uye ane kodzero yekuenderera mberi neupenyu hwake kana achida. Ladies and gentlemen, tinoda kuti tive honest and truthful on this issue. When God talks to the man, he is also talking to the woman. Now ndodzoka hangu kuvana vangu vasina kuroorwa nevana vangu vasina kuroora. Vana vangu ndoda kuti ndikuudze chinhu ichi. Ine ndoda kuti mundibatisise patinenge ndichitaura nemi. Ndechekuti izvo zvinonetsa kumberi uko kana waakudhila neabuse, kuti unozoihandla sei, because you will want out. Asi getting out manje zvinenge zvaakuita kunge murayiro waMwari uri kurwisana nerugare rwako. Unozoti watorana nemunhu wako, ainakidza achiri mukomana, nekuti iwewe waiti kana akadhakwa anonakidza. Chinhu chausina kuziva ndechekuti kamunakidziro kaari kuita akadhakwa acharamba achidhakwa kunyange waamumba. So by the end of the day, usazoti kana aenda kunotsvaga zviya zvinokunakidza ozoti inini handichada, waakuda kudzoka kuna Mwari kuti akunzwisisi panyaya isinganzwisisiki. Saka chandinokukumbirai pamunoita madecisions yenyu, musazviomesere ramangwana renyu by making madecisions amusingagone kuzoita stand for tomorrow. This is my advice to all of you young ladies. This is my advice to all of you young men. Musazoroorana morarama mudzimba kunge drama. Zvoti vanhu vakanzwa nyaya yenyu inenge iri stranger than fiction. Raramaiwo upenyu hunogutsa. Ngatinamatei. Baba vangu namuponesi, ivai nevanakomana nevanasikana venyu, vaitire zvakanaka, vakomborerei, vawedzerei nyasha pamusoro pedzimwe nyasha. Muzita raJesu ndinonamata. Amen. Vese vanonzwa rauranyi, soko rakanaka murise pasi, kuti vanhu vese ngarinzweni, uyo unoda, uyo unoda, tumasoko pako monemikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, uyo unouya nasi uya, pinda pamusiwo wazarurirwa, Jesu ndiye nzira yeidiyega, uyo unoda, uyo unoda, tumasoko pako monemikana, Baba wadikanwa
ari kudaiza uyo unoda uyo unoda dawiraidi uyo unoda tiwirange iswi uyo unoda upenyunarini uyo unoda uyo unoda tumasoko pago monemikana baba odikano ari kudaiza uyo unoda tumasoko pago monemikana baba odikano ari kudaiza uyo unoda baba odikano ari kudaiza uyo unoda baba odikano ari kudaiza uyo unoda tanzwa kuna kisisa Jesu aponesa iroso kuraura Jesu aponesa siwisanyi katese kumirio kwenyanza tenziano tituma Jesu aponesa tumiranyi panyanza Jesu aponesa unzanyi banyangazi Jesu aponesa imbanyi ozitsua kana hari panyanza pasiri tazorinzwa Jesu aponesa imbanyi mudamuto Jesu aponesa neupenyu nerufu Jesu aponesa imbanyi nekufawa moyo unodamutsa imiranyi paguva Jesu aponesa ipa izwi pamweya Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakonelinga miore kukurira Jesu aponesa ipa izwi pamweya Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakonelinga miore kukurira Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakonelinga miore kukurira Jesu aponesa miore kukurira Jesu aponesa miore kukurira Jesu aponesa wanga wayenda kuna Jesu yere
wasambwa muropare nyenye unosimira mutsa wake ere wasambwa muropare nyenye wasambwa muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropare nyenye unofamba naye mazuva ese wasambwa muropare nyenye unozorora kuna Kristu ere wasambwa muropare nyenye wasambwa muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropare nyenye kwambo asika unochena here wasambwa muropare nyenye wakatirirwa dzimba dzekubenga wasambwa muropare nyenye muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropare nyenye rasanguva iyo inesitema usambwe muropare nyenye kunetsime iyo inowerera sambanyi muropare nyenye muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropare nyenye muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropare nyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropare nyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropare nyenye ikufungane kunaka kwenyika iyo ndichasika pawira netsitsi ndichamira namuponesi ndichawa nenyerezi ere ndichawa nenyerezi ere chiremba mumanenu zuwa pawira nomukanda ponesa towe kumusha ndichawa nenyerezi ere musimba natenzi ndoda kunamata ndiwe semuani wemweya nyerezi yakupenya ingawe yangu pamusi unachisa kwazo ndichawa nenyerezi ere chiremba mumanelu zuharawira nomukanda poneswa
swatowe kumusha ichawa nenyere tiere na ususu wa Jesu no muparokozo na rene Shichandi fatamu moshawe ndarama kutindi kawana nyerezi chiremba ichawa nyerezi chiremba mumane rusuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ichawa nenyere tiere nichafara kuona usu wa Jesu nomuparo kuzonarene Shichandi fatamu moshawe ndarama kutindi kawana nyerezi chiremba nichawa nenyerezi chiremba mumane rusuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ichawa nenyerezi